Panapa pakanga pakavakwa zvakanaka panapa. Chakazoitika kuti Mulungu yanga ina wakadzvavira chigara panapa. Saka wani wacho anenge akapoizina chimurume uyu. Nekufamba kwenguva manje pakazotanga murume akazotanga manje kugumuka chipoko manje. Panapa ndaimbouyawo pano ndichimboona kuti mudhara wangu wakushanda sei. Anoziya kana panishandawo mudhara wangu wakona kusvika ndaimbosvikawo zvangu. Kandichiri kajunior. Panapa ndo pataipinda napo kakari kaveranda like kaimboti kana ari makusena acharisa mombe dzake aimbouya umbogarawo panapa semudhara achiongorora kuti how far my cows and so forth. Semunhu akakurira muno akagara muno kwese kwamuri kuona kwese uku dzese dzimba dzamuri kuona dzese idzi ranga riri ground rese pakavakwa zvakanaka panapa. Kukarina uko ndekwakatingataura kuti kwakanga kuine dzimba ma1 nokunosvika kuprazireko nazo kwaunyani uko kwaekitirira vana safiriwe madzikatirireko kwaitotaridza kuti kwakanga kuine varungu vakawanda vakanga vachirimochi vana witi asi wepanapa manje uyu aingorima mombe uyu hapana zvaimborima aingorima mombe ndedzaifuwa chete muno zvese nekwanero uko kwaitwa zvimombe kwese uko kwamuri kuona uko kune makomo ayo kune zvimabhusa kwezo kwakusina kwezo kwese pamuri kuona magiraundi pese pasina chinhu apa. It was a vast land yese pasina chinhu apa pese but iko zvino munofungudza kuti vana vazvino vanotofunga kuti zvakagara zvakadai. No, it wasn't like this. Pese panga pasina chinhu apa pamuri kuona pese apa.